mburi yeZimbabwe aya mukomana anonzi Job Sikala azosiya bato reTripusi zviri pamutemo azonyatsokuuya akabuda pachena akati aiwa state necondition yeTripusi haisi kundifadza haingaiti ndijoine Tripusi abva aridzana zviri pamutemo sada muendera mberi nenyaya iyi nokurudzira bva wasubscribe wolike wotina on the bell icon topishana maupdates andokupa pano paZim News Live nekuti panapa Job Sikala abuda pachena During the press conference, Sikala expressed his dissatisfaction with the direction of the TSCC under the leadership of Vice President Tendai Biti, Vice President Professor Washman Ngube, and Secretary General Sengezo Tshabangu, and how this TSCC has been captured by ZANU-PF. ZANU-PF yakato infiltrator mu TSCC. Asi vamwe vari kuyachimuclaima achiti iwo wakatotimuone TSCC saka ari kuendera mberi achiti Sikala also reviewed his plans to engage in consultations to establish a broad-based citizen movement. He emphasized the need of a democratic movement that would actively participate in Zimbabwean politics. Sandotatagwa na Sikala achiti aiwa inini ndava kutoda kutofoma a movement ndatofoma imwe party samuri Zimbabwe nyasi kuyasvika ndokwamvura yachika makumbo manje kuti kuona kuti wochamisa ari kufomawo political party yake Blue Movement. Sikalawo ari kuuyawo neSolidarity Movement yake muri Zimbabwe pashata manje saka chimbotiudzai mafungiro enyu munoti kudii pamusoro penyaya iyi pamusoro pekusplita kweTripusi pina comment section medu mutizi mafungiro enyu musakawana kusubscribe kulike pachanotina on the bell icon tambochana maupdates andokupa pano paZim News Live.